Previously on Tetene Murora. Nkuchangi muranda pamba pangu ini. Akakurekera mugara achweteke. Takura mabere fojika. Oh. Tete, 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 ibi tete. Maita kurondana. Maita mapita. Maita kurondana. Maita mapita. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Tete, tete, ibi tete. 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 Tete Mugai. Why this early? That's 7 o'clock. Mkenda chaira na ubuda. Oh man. Usienda chaira mkai. It's too early in the morning. What is it that 7? Right. Mamuka say tete. Muri say. Ndribo, what's up? Cause night was that happened obas. Oh, Tete murumanya mbonyo sita basa reite chesu. why asking? Ndikubvunza because zvikwadzo kuti kwamamuri meibatwa bomo yamuno mugeto musina kana dhiri kana chi. Shambo nyenyo diko. Ndoda kuziya tete. Can you please leave me in peace just for a day? Zvinoreva izvozvo. Tete zvakaoma sikana. Ndaka mukadzi ozi. Mune vana here nei tete? Vako. Asi tete so. Munongotaura nemunhu anenge ada kutaura nemi so. Ndri busy. Kona tete hamusikuda kuzototaura neni nai. Indauya kuzotaura nemi kutokufambira kuita rudo rwakadai. Oh, bricks. Zviri sei? Kuenda kurova. Pamarova kwenyu kwamudi kuya uzotoona kana kudibva matirasi. Nah, I've been busy, sorting out things. Kuna busy nombodai hakuna kana chinokonesa munhu kuona munhu. Man, okay, that's what my John to Panapa. Awa ndende pana munhu yangu sona tete. Tete, chadzoka chipesa nyere geni bosvika kumba. Hi. Hi. Hande kumba. Yep, what you think? Thanks. Ngro? Ndikumbira wakalosha. Atina Vaseline. Vaseline? Kama jina nisuri Vaseline gani? Manje ndo yatina. Ndokupeka. Vaseline andizori. Andizori Vaseline ini. Kana mune mari inotenga lotion. Yo. Kaso chiro yatsamwira na iPhone. Tsamwire izvozvi. Tsamwire nawo iPhone ndopenge. Ndona mapinduro ako kuti kana ngotoenda inotenga kana mari yacho munaye munotenga lotion yacho. Mozora. Oh. Iri bote tene gani mbonobata maoko. Alright. Saka ari kusira ani kuti amurongedzere zvinopletse zvake izvozvo.
maita mapite, maita kurondana imini, maita mapite. I was waiting for you. Sure. Yeah, my figure was so dear. I bought some few stuff from you from Dubai. Actually, I'm actually very late. Oh yeah, tete, tete, ibi tete, maita kurondana, maita mapite, maita kurondana imini, maita mapite.